Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba Giroria, ngave Giroria matibaba. Sipineji woye, sibi wewe. Waripiko wakomana ivavo hatina zorese panapa ininiwo ndagara nenyaya dzangu dziri personal navo apa kungorichi nangwe hangu nejutika pazika ngavangodaisoka bhozi tine mabhomba hobha akawanda seri kana unodisposa ukanditika okay one by one ndoda kuti mutaure chi zvamaswera muchiita kubva muchimuka kusvika pari zvinanditika right I'm gonna start with you madzibaba. Ofisa makarwa kweni ndindabirwa kaini saka makainvestigata inini wacho zvinozofamba here madzibaba mukwana nditika imi munoita basa kupa vanhu nhombo kumasoko nyuko makambona tichekoko chiudyira zvekuita here this is my territory so ndiseti basa rangu now chichada kuti chi mafuma muchiitema kuseri nhasi. Okay zvakanaka ofisa ndamuka makuseni kandikaita munamato wangu enhanhatu zvakanaka saka zvaitikaka ndine mari dzangu dzakati dzanga ndiinadzoka then ndasiparita 50 kaya ndanga ndichida kupa adzimai vangu ava. No musamhanyika baba nekuti mukada kumhanya sterikika otherwise munozonazopedzera maa kutomhanya futi handitika taurai nemotoni mati magumira muri pamunamato enhanhatu ndobva maita sei futi after that. aya mahwana aya mapurisa edu muzimbabwe zvinhu zvacho zvaanongwarira soka matiko imi speak big I can't listen. No hapana zvapo. Okay ndabva pamunamato zvandazoitaka ndabva ndatongonanga mumba womukaumu kwave kutanga kudya munya wangu wandakasiya nezuro manheru saka ndabva ndaudza madhamuka kuti wandiigirewo chilisi yanga iri mukicheni right zvabva zvaitikaka pane nhunzi yadonhera mupleti mangu muka. madzibaba imi makakwana here mimi zvenhunzi dzavira mupleti menyu zvine basa izvozvo go straight to fucking point handitika mukundinzwa here. Zvona imi detective Makaro munodopenga here mimi ingawani mati vada kuudze zvese zvavadaita kubva pavamuka saka chashada chii apa futi udzwa izvi. No man next taratidza tende kuti iwo maswera muchitei kubva pamamuka. Okay as for me ndamuka makuseni ndikaperekedza sekuru baba ushomole vari apa ava kuchipatara kwavanga vachinoona mbuya vangu inene vari kurwara so after I dropped him ndadzoka pamba panapa uye ndikasvikirawo adzimai vangu ava nagogo vangu ava vaine elito squabble right ndadaro ndabva ndatongotanga hangu kustreama movie nyowani rakabuda kuNetflix. That's all. Madokwani masimbisa kana yuti mani musadhibhika kuti tanga tanzwa kana yogati yenzou. Musanyanya zvidya moyo zvenyu stereke makuru wani hapana ana akanyanya stereke apa kungoti chete mari dzangu dzekumaacrobatics hasati dzabuda ndingadai tatota riri bhauza chairo. Kambushumeni aka kanogadza kana wanademu kari kubva katange katitengera dhiramu rese rewaimbi nawanademu haibva pamhani yomufane. Madhako kamakutaura mvura ana dhigolato musadhibheka mukomangu woti kuna anonzi mangwana maisiya musabva manyanyotenge makangwara stereka. Iwe ungade kundishamisa neurombe renini urombe uyu mufanami handinyengerere hwawa hwako ini usingadhake. Murada ndomputitsa mhanuyo uya panapa murada wewe psaka iwe. Musadaro kani madokwani imi muri munhu ari trendi kaimimi saka musade kuda kurovana naadhigolata havana kana pawa pavari izvozvizvi munopara mhosva madokwani nezvinhu zvisina kana basa rese. Right next imi mamai moze. Ne mwanangu unofunga kuti inini ndingabewo mari here inini wakazvitaisa ndingatopinda mumba mewanhu shuwa nezera rangu rineri musadaro so. Muri semi zvenyu mai mozika ndokuregererai. Right next imimi sekuru mimika maswera muchiita sei. Aiwa baka muna iwe asekuru wako mbani una sekuru wadikiseni here iwe haikona kutaura zvinhu zvakadaro bapanapa ai my way kuyakabva nekupoma ndekamutoko iyi naiwe samutoko ndati wanga uchiita zuva rese usandimanidza kuti ndikuvharire iwewe wanzwaka ndaswera muheti yako yoma nebhaudhui. Baba ushamole ngodaira kaniwe ndozvinoiko izvozvo naye asikana munorohwa pasi petsoka tikazokunyarirai indava musinganyare murume mukuru. Iye anotibvunza kuti kuenda swere pasi kwaba muzukuru regokuso mari yachitaura taenda kondisiya kuchipatara ko ndachida kuona ama Bridget vari kuhwara ndowanika nzvimbo mbiri kuti ndagochidhoma chere nini ai right iwe ungwarire muromo wako iwe wanditika bozi ukatamba nenyika ndokunyudza right these 3 to fellas ndo main suspect angu nyini vaenda kupi vanhu ivava vanhu vasingasedza vandobuda pamba zvima-hours so kuita nguva yakareba so wachiri pamba ndochiridzi icho inozi button stick iwe butter stick utodini nyongono yako endonorwa mwana wako wakakotora wazwa isu tinorwa munhu anomuka baiso kwawo ndakakupunzumure papapa ndotokiitira wetu tukone kumuka sekuru zvakwana kani vazvinzwa. Officer, can you do this and finish please?
isusu vamwe tine mabasa kachaiwo chaiwo kwete aya makangarukotse enyu amuri kutiitisa panapa. aya mahwana studani yakatozara zvekudaro mukoma wangu apa itoratidza kutika pane mbeu riri kutoboswa zvenguva inei. moms mai moses mburisei kuri kungoma ndimi kana maicharamba pasini yacho maiziya ndoraramira ishe jesu ndoraramira iye haleluya. yezvo nai mukoma godi ndochiridzi chamuri kuita ichi. imi hamudaziva here kuti vanhu kana vari mumiting hakuna anotaura asina kunzi ataure. sekuru Shomole muri kudzedzerekei makadhakwa kaimi. iwe kudhakwa kukuita sei kwachona imosiyana nelefi yangu iyo wanzwaka. kamuzukuru keupcoming watagwani. mimi manje sistanika dai kuri kungoma muri dhokasi moro kudadirana kupedza nguva tiri kutandara imi vakomana gara pasitoni ndoda kuziva kuti muri kubva kupi ende manga muchitei endereka apa kaba muratidza kuva vanhu vari intoxicated zvisayaditika saka I want to know zvese zvamanga muchiita kubva muchimuka. iro garo here ipapo. haya mahwana komuita sei kongwena iyo hai mimi dai kuri kupolitics kamukoma wangu dai mutongori. imi vakomana imi kaimi ndozvamaronga here zvekuti every meeting yatinoita munenge muchingokonzeresa confusion pamba pangu panapa maakuda kupiwa notisi manje. ndombozvida here inini zvekuswera stress nevanhu vanobhadhara $4 rent mukwane imi. chivasiyei kani madzibaba vazviwa iwe godi ukwane wawa. ndoyamakuita nhai yekuti kana pauya natoki mustudani isusu ana culture love makutona setisina dhiri nawana demo ndoipa mana. Right, I think mbava dzedu tazibata vakomana makatodhaka kai mimi tikombera mari yamuri kumwa zvinodhaka kai maiwana kupi mimi. mari ta iwo usamupindure mhani tsagamano ndewokupenga hatomborina kana dhirika handei kuseri kutsangadzukwa inonzi loni kai ana lendazi vedu ndeyekupengava handei tinorova waini kakuseri ku hapana kana yakanyanya sterekika komunzambiringwa kamuchero wakanaka kaunodiwa nababa maiziya. kufarisa kauko mauda kurohwa pronaka apa mune nyaya yenyu nyainyeye handitika muri kumboisei nyaya yenyu nyai. iwe mudhara wakani iwewe ndokutsigisa nyika wakanganwaka mfana yoka last time you come our area you steal frog. How come to you? How much is frog and how can you steal frog? Today you go sleep in your house you steal American dollars. How come to you? muri kuda kumboita nhubuka mimi mapana mimi munyika muno mumimika apa kapa ndikutoona sekuti munharaunda muno mumimika mutori mamost dangerous criminals yacho mutori mathreats mimi and I think mutori materrorists wapana mimi chete. mudhara ina handina kana mhosva yandapara mudhara maiziya uri kuona dhisiye mudhara dai pasina kuti bhethi rangu rakarasika izvozvi kutaura kunodai ndakatonoapuraya kuchifataka zita renyu baba ngarirumbidzwe areruya amen. Saka doro manga muchimwa mariwana kupi? Selector mani ipapo handisi kuzombofanira kubhaizai. Doro tatengera neupcoming ratinaro riri kuzviti rinodhija. Saka ndora tongotitora tiri pamusika waMoms apo rikati handei timbonodhakwa. Madoko ndianiko? Ava upcoming vakamira pasaidi pangu apa mudhara. Ndo madoko. Right, ritumen ndiudze kuti mari wawana kupiwo. Inini Yesu, imimi zvesekuru Shomole, munana madoko vanganumba muno munaimi. Daira ayuko. Ya, mari ndapuwa na madzibaba. Ndimadzibaba wekupi vavo tiende kunovaona ticonfirm. Madzibaba. Asi mukudhibheri taita zvetiredu riyari yamakavhuma ndipa $50. Asi ndo mari yacho kana mukuti mashayo. Munhu waMwari mune makuchembera. Dhamireta dziri kukuvhiringidzai ndazozviona. Officer, ndo nhubu yenyu iyo iyi. Sungai. Ne officer, ndokundoroka kubvunza kuti mazuva ano muZimbabwe munomba bumbiro renyu ririko mazuva ano ere. Hamunoti ndo kariba draft yacho here kana ndo Lanchester House kana kuti ndo chii. Ukawanika yo uchibanda mukadzi wemunhu kana kuti wakadana nemukadzi wemunhu patori nevhidhaji rako unoita sei? Iwe asizochi zvinhu zvataunganira para izvozvo. Tati mari yawapiwa namadzibaba ekupi adzitika nekutika ava kava vari kurambawo. Ende futi nyaya dzakutorekadza dzivakadzi nevarume it's adult business anditika. Saka answer my fucking question. Madzibaba mati munondipa mari anditika.
newo mabhiriji omuzukuru handoti madzibaba ava anobvirwa ndipa mari handitika right mwanewe unopengereyo murume wanga anopawo kamunhu kakaita sewe so mari kuti zviite sei ukwanewe kana waba mari yedu nhasi unochivona. Sorry man, ndatozonyatsofunga ka. Koyo mukomana uri kutadza kundirangaridza sei iwewe? Ndazochembera manje. Adzimaika motonitsvagirawo kamapiritsi ekuti ndisakanganwa. Aiya, munoziva zvenyu vanhu vese ka. Sori zvenyu mufungi. Ndakaona kamukomana uyu kauyu aine imwe nhombo so inonzi hurungudoka inowanikwa kwawo kwamutoko uko. Saka ndakatomuti unoziva here kuti nhombo iyi ndeyeruponeso. Akati kwete. Saka ndakabva ndatongomuofa $50 ka kuti andipe. Saka ndatofuma ndichimupa mari iyoyo nhasi makuseni. Ofisa ka. Ndine urombo. Hapana nyaya yapo. Dare ngariparare. Iyo mukomana waita basa kane nhombo iyi. Kangoma karirisika kave pedyo nekubvaruka manje. Amai Moze wauya here mwanangu? Mira ndiuye. Musadedzerese. Ndimadoko. Vhura joo. Madoko? Kwakanaka here muzukuru? Hamuna machips amasiya here. Ndakutenga ndakarohwa negomba. Ndikuda nerasheni kana minayo. Okay, rega ndiuye ndikuvhurire muzukuru. Ndwaezva. Vauya vega. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Sipineji woye, CBCB we.